SEKURU Brighton. Tenda wazimu na mwana. Yegera wepo mulizi wenkanu au yepano ataweka. Wandu. Zese zamaita zese kwese kwa maifamba. Ndekuona izangu. Aisho waita famba. Hizo zitanita maji. Tatambudzika SEKURU sweta uya pano. Tatambudzika upenyu upoza daiso. Uleza shami nenzi vala matoni. Babuze babali. Babuze uleza shami nenzi vala matonya. Anzi shamu nenzi vala matonya unoizia hele. Gara boss bro. Uya boss bro. Babona. Boss bro ngabira. Ngauya. Uya bado. Uya. Gadai makwara. Nikamdori yanga. Suza shuba zangu sipisa. Iwe kuugara. Iwe. Wewe ni rosa. Sasa ndia. Galeba. Imi galeba. Ndio mazwa kugeza wewe. Anzo wali mazwa bano ngachia bano. SEKURU. Ile mazwa ndili pano. Wavakubona macheke. Macheke. Ku village 10. Village cha? Village 10 macheke. Okay. Diana. Wano. Wana wangwa. Azuranga. SEKURU. Mwana mazwa mangani uli pano? Na tani mazwa. Wewe wani. Yo katanga kuya pano lini wewe? Kutanga kuenda kwa Emana November. Pakabiwa mombe zangu. Ndio kanjinyiwa ngombe. Ndio ni ngombe. Tinda kabirwa mombe matonza mai. Mombe zako mbili. Nakabirwa mombe mbili matonza. Yani kukuona mzukuru wangu. Yote hapa ndo kabisa bagrazi. Anzimba ameshia pana pakapinda bagrazi. Ndio kuti mzukuru wangu anafuna kuti uone mbava zako. Nataka uone mbava zako wewe. Aiwa ndakadziona SEKURU. Okay, mbava zako wewe. Wava kupi? Macheke. Macheke. Papi chaipo taona. Ku village 10, ku village sarara sabuku munundiripo. Jani. Ndoko hapa yo. Ndikukuona nkani yokaisa kumapulisa. Na wewe makairipota kumapulisa naye? Vakauya vachiona zvakaitika mapurisa akangodedzwa Mbavha uye achioneka zvakaitika. Kumunda uko kwa Dzemombe ndokwakavhirwa mombe dzangu. Okay. Village 10 ikoko. Wachita kuine matereko yako ndiyamene. Ndakazvanaka ndio matsotsi acha. Unge mahweshwe varume chaivo chaivo. Vanondikuwadza kudai so. Uona gumbo lake? Uona wewe alikuwa Inyaya nekrini kutooneka. Nyarara wepo ndikutukana. Nyarara. Uona gumbo lake? Uona gumbo lake. Inkani za ng'ombe hizo. Tena Dzemombe hizo. Iwo umambala wake. SEKURU ndinokutenda. Injito yawa wapeza mo. Ku village basa wapeza mo. 21 years ekuda kutoziya kuti Mbavha idzi dzakaita sei. Wanza? Rero so chikono so ndanga ngunza tsitsi. Anzi ndasina kutanga so ngunza tsitsi. Okay. Iwewe ndisati ndakubatira Mbavha. Ndifuna kuti weka utaule. Kabanga ndikunama. Ndisanda kubatira Mbavha, ndati wega utaule unganchi kunyepera. Ndakuika pa glass, ndiano wakaona pa vanhu vese walikuona. Anzi ndakuisa pa glass, wakaona panhu esa. Ndakaona amaya vakabata mwana. Ndakaona pa glass. Vari panyama ipapo. Vapi? Iwe. Ndiwe anyoko wa Bright. Anzi mimi ndimani mimi pana. Mulani wana. Bright we mwana wa sisi wangu. Okay. Una mwana mcheche? Yari kumusana. Okay. Awana wazia.
Aiwa anyoka wanawaziwa. Awa baba munozera. Zwangu iwe. Uyu ndiye azazi ya Bright. Munozera. Iwe ndo azazi ya Bright. Ndakaro kusero. Ndakara kusero. Yakuno. Silvana. Saka sekuru ndiri kukumbirawo kuti varuma vatitauriro kuti kudanga rambu yarumbi wakakunongedzerwa nani. Nyarare. Anzayo. Ndakakuza kuti kuza ndakakulipisa panewo. Anzi wewe ndaudzwa kumashure chiri kwanga kulipisa levanhu. Aiwa amuna kunyaradzwa nezvozvo inyaya vatadzokera kumashure. Anzi chingewo kaere pana vamuchiripa kuti mairipe. Ndakandarasa muromo. Taura tsananguraika kuti makarasa mumwe chicha ndeti. Ndichiti sekuru handikuti vanobatsira zvinhu zvaita nguva yakareba. Zvinhu zvangu makandijira marangu mahara. Makataura zvakawanda. Wakuzera nyoko iyi. Ndidzosere mari. Ndakabhoenda kuti gumbuke isekuru. Wakakuzera nyoko iyi ndakawalipisa pano. Vakakudzera mai kuti akatomboripa pano. Aiwa ndakandareswa muromo chiwa ndakaenda gumbuka ndinoona kuti mundiregerere sekuru pane zvandakaita. Okay. Uyu amai Mbavha. Amai Mbavha. Ichokwadi. Iye wandikuona. Uya kalapa iyeyo. Kabanga haasi wakaona pagirasi. Ndiye. Sanoti haasi mukaona. Ndiye ava chaiwa vakapfeka wivhi vakabata mari. Bhanji remari rakadaiwo kana ndirari riri kubhadhara mavhiye here hameno. So inini mzukuru wangu pauri iwewe basa ndapedza. Anzi vaona basa pari zvino Mbavha zako zvandinozigira ndizozi. vanhu ivavava Ndinoda kudzoka kumashure. Wanzo. Barabasha. Akomana. Msiya pane mimi. Mjia pane mimi. Waifunga kuti andisukugazira. Maitofunga kuti hapana chikufamba. Ndakakuisa kuti pagirasi. Manopinda kuti pagirasi. Taureza makaona. Makaona chi. Takaona iyo yamuntu. Murume murefa muna kumwana. Damu. Uyu. Uya lapa. yakavhiya Asi ndiyero. Ndiye. Ha? Ndiye. yakavhiya Imbwa inja. Imbwa zisiya so village. Imbwa zenzile. Zidya nyama. Zosvika zidya nyama. Wakasiya zvawakasiya. Vakadya nyama vakatakura. taza kuti siro kana kai Iwe mukadzi wafai. Gari moto yake murume wako makaisa. Anzi mota yemurume wenyu iri kuti. Aitengesa rini? Makaitengesa rini? Mazuva apera. Aitengesera chani? Maitengesera. Ango achirwara saka taifamba tichida kuzova tichi. Saka takazova. Zvakanoita vaifamba negari moto yavo. Vakomana vanga vari motikari yava. Vaifamba nayo. Vaisvika munzvimbo so vanenge vaine magenga yavo. Vachisvika munzvimbo vanenge vachipanana navo information. Anopanana nawo information achiudzana kuti ndifambe izvozvo. Iwewe kusvika kufonera iwewe. Akakufonera ndiani? Akakufonera ndiani? adzinzi nhamba dzangu wakapuwa nani ivava vakadziwana kupi Mkazi wake muuna wake Mbavha. Uy, maya. Mudzimai vaiye yakarara. yakasiya nhamba dzangu Vanhu wakatanga kutaura zvakawanda. Vanhu vasitaura so mukadzi musvika pakona kuti kashata. Vanhu akatanga kutora foni yake kutanga kutsvaga kuona kutaura akabva aona kuti uri kuno dzese dzawaitaura kusvika kuna munhu ari kuziva kunzvimbo Mbavha inoziva kuti apa ndepambuya arumbi pane mombe dzakadai mombe chirimoka dzakabiwa mombe idzi mvura isati yatanga kunyatsona dzisiri mumunda menyu ziri pachimombe mombe dzangu dziri pachimombe dzachiri kusairirwa panguva dzatichiri kusarirwa musiwe dzakangoti nhasi hatiende kuchana vaida kurima ukomana kana kurima hatina kurima kana mani vakuisa munda hatina kuisa takabva tabimbirwa mombe dzacho saka ava vaine information yese vaspaya ari kuvaratidza kuti ndo pane mombe ku7 kwakabiwa kuvillage 7 kwedu ward 21 yese ku18 kwese Mbavha dzakaba ndidzo dzidzi muzukuru wanga uyantukana kuti anziyantukana futi ayo ndoda kuti zvakaitika kudiva zvikude pachena kuronga zviponi naamene ava vakaya pano zura
Tsvaga pano. Amuna kuona zuro. Vaisaka pano. Hauna kuona. Ndakaona. Mukata uri kurodzeni. Idzo dzekubirwa mombe. Paurukura makaita makakura kusvika pasi. Ndakati ndoda $300, 3000 yemadhodha angu. Ndozvandakataura. Zvuru zvingana. Kundishora, kushora, kubata tsanga rangu, kucheka mabva, kucheka ene nyama dzakavezwa zvakaipa. Kusiya mabhonzo chete. Kundishora kwakaita sei. Vanocheka vachibvisa nyama isiya mabhonzo. Vosiya zvimapanga ipapo. Kuvillage 7 pana akabirwa, vari kutomuziya ivava, ndofunga ndiwo mbavha dzachezi. Toda kuti tiziye kuti ari kuvanongedzera kuti pambuya rumbi pane mombe. Panenge pane mombe ndiani kumavillage kwedu. Ndiri kukumbirawo sekuru. Vanofamba vari muno. Sala adzimai vafarai. Vanofamba. Rosero ndobasa remurume. Andaingozova vachiuya nenyama vachihodha mumondo vachitengesa nyama. Asi ava vanozviziva nokuti vai vari pagirasi. Mirai yangu. Mukadzi vafarai. Unoziva kuti murume wavanda basa rekuba mombe. Uya nenyama achitengesa. Vaitiwo vari kunotenga mombe vachitengesa vachiurayawo kuzotengesa nyama. Matsanangurira avaita vari kuti muyo mwana wangu wambe inini munoziva kuti mwana wanyanda basa rekuba mombe achitengesa. Inini ndaibonawo asi chandaiziva bhodhi nemunosongo kuti vainotsvaga nyama vainotsvaga mombe mumaprazi kana mumamisha votenga mombe vouraya vozotengesa iri nyama ndozvandoziva. Dzadziri dzekutoba idzo. Imopiwa mari chete. Mari yaiwe asi pamombe dzangu ava vakavaripa. Ava vanozviziva pamombe dzangu vakavadzi vanga vakatowanda dzimwe nguva nyama vaitouyawo nayo zvishoma. Nyama vaitouya nayo ende taitodyawo nyama zvishoma. Atiri kunini. Nyama dzekuba idzodzo. Saka tiri kukumbirawo sekuru kuti maagenzi ari kuvanongedzera kuti pambuya rumbi pane mombe tiyaziyewo pajekerera rakadaiwo. Muzukuru wanga. Wakwanisa kutaurira kumwana. Vachataura ndamafoni namadzimai acha. Vazva. Ndakapakata kudhara. Vane kuwa. Unoziva kuti vava ndakakugadhira dindi nkani yako ikanoshora kashanda. Yaenda yadzokeredza kuigadzira ntunga 5 times. Ndinotenda sekuru. Usikapopote. Zvavazopopota. Ndikasvika pakona anada rikandivaike manje. Kuitira ivava vazive kuti aiwa kuno kuti tiri kugadzira mbindo yambondomo namangwana. Ndosakazotoka kuita serious. Chokwadi. Ava vakava varipo panyama imbavha maya. Imbavha. Ndikuda pano ndoda kuti mutaurirane nyama zawo idzi. Ivava handisi kuvasunungura. Wanzo. Ufuna kuti vazouya vasunungura vaya vataure nhau zawo pachivhitivhiti pamene. Hanzi mimi ndoda kuti mimi taurane neava vakabirwa mumba. Muzvinzwa? Ava vasi kusunungurwa hamusina kuwirirana neava vakatadziwa. Ndiri kudoni. Ende vava vacho vazorapwa tati vazodzoka futi pano vatova nemuromo yavo. Vega kuti maagenzi avo ndanani akuvatuma vakafamba sei ndandichida ndekupi kumwe wakaba foni dzavo nhamba dzachoda tidzitore nofunga mune maagenzi emuvhiri. Hayi memati munonzanji ambe yarumbi teererai zvitaura nasekuru pamadzokora kake chi5 pamwe pese hamuna kana basa nezvitaura nasekuru muda nhamba yemagenzi sekuru vanyatsotaura kuti ndoda kuti mutaurane nehama dzedu mbavha idzi dzigouya dzigotanga kutaura dzega pachivhitivhiti mashandiro avanoita kana vachienda kuroba munhu imimi musaita kuti mimi kana muna vanhu venyu kana mafungidzira kana kuti masuspects enyu kana muna vanhu venyu poine vanhu venyu amatasira kuti asi kwachataura chete nevarivo vabatwa nemushonga vakaita sezvipi. Saka mati timbonzwa akazowana nhamba dzasekuru BUNZAMUKOMBE kuti muzoya kuno zvakafamba sei kuti tizouya kuno patikakomunicata navavo ndopatikati tinosvika aiyo saka makangoti kwarwariwa handi kwasekuru BUNZAMUKOMBE ndozvandiri kubvunza ipapo ndopanoda kuti mutaure ipapo makazviziva sei kuti handi kunobatsirwa nagodobori tikatofamba
takasvika kuimwe n'anga inonzi timuzotaura zvemazita kuinyanga uko nepavirginia takasvika kusaidi uko kwatakasvika tikaudzwa kudande makafika imi ndikukupezai hanzi tarai zvese ndikuona aya takasvika kwakawanda zvechokwadi sekuru asi kwakawanda kwese kwataifamba kutaura chokwadi zvainzi vanhu ava varapike musati mafonerana varidzi vemombe saka muri kutaura kuti mirai muri kutaura kuti maenda kun'anga idzi dzaikuudzai kuti hama dzenyu dzakaba mombe kana vati vakaba mombe chizoita sei zvakaitika ndezvekuti inini ndakafonerwa namaiko tete veimunzwa zviri kuita hanzva dzenyu ko ndovandaika hanzva dzenyu haizi kurara tete ari kungoti ndiri kuona ndiri kuti ndikarara ndorota ndichitsikwa nemombe ndikarara ndiri kurota ndichitsikwa nemombe ndikangoti ndidzokere kumba kwangu munona nhau zembavha idzi inini ndinousinya nembavha ndoda kukuudzira vazukuru vangu ini ndinosarudza kuenda kunokwira gore mutorwa so hanzi ndosadza kukwira pagowa mutorwa ndichisimudza mhepo yemunhu akafa mutorwa ndisawira kumukumbira so ndisawira ndiri kukumbira iwewe usumuke ubve pano ndikukutuma inini wendo unorwa nehondo yakadai muri kundinzwa ndisimudza mhepo yemufire ndichitomukumbira ndisawira ndikukutuma kuti unorwisa hondo dzakadai nedzakadai nadzakadai shamu yandakandakaisa paisi shamu yekutamba nayo ndakaifambira kanodarika kashanu unoziziva aiwa tinotenda wanzwa tinotenda ndiraenda ndimakumbira kuna sekuru vazipinda vachitsanangura vazukuru maenda kun'anga dzese dzaiti chii saka pavakatanga kurwarisa vakomana avo saka pavakatanga kurwarisa mhino ndo pavakaudza vachiti hambana zvamakaita here wakati chii wakatiwo pane mombe dzatakatora ndobva vatipa nhamba vakati pamwe ndinogona kufa ndovakakupaia vambe takuzogwidzai panze kwete avo kwete nhamba dzenyinyi uyu adapasiwa nyomuzodi wanzwa dzavantu vari kumene padye wanzwa aikwa nyomuzodi dzavantu vari kumene padye iwepo ndiwemene vadaika nyomuzodi dzaiwepo saka pese pataifamba kun'anga tombobatsirwa obva watizvoniwo vazukuru hadzina chandinokubatsirai kusvikira varidzi vemombe idzodzo vauya apa ndo asi mimi nhamba matatu mamwena hanzi yangoregerai kuti mufonere varidzi vemombe kuti mungowirirana nawo pana kuti muende kudande muende kumatara kuti kunyanga kunhukovirginia vese vanga vasingada vese ende kufona kwandakaitanga ndakafona inini ava vaitya here hanzi iri kumapurisa hanzi inogona iri kumapurisa vanosungwa chichi inini ndindakafona ndiri ndega ndakatozovaudza kuti inini ndafona vaitosvika kuti nyaya mbavha dzinosungwa ndo zvakanzi zvisina tipedze vese vambuti ava vaitondirambidza vachiti hanzi musafoni kuti mairamba sei ndozvatangochirawo semunin'ina kuti angazopedzisira ari mumaoko emapurisa asi kuti ndakazongoona kuti zviri nano kuti tikadzinge tiine kunotaurana kuti pamwe angaporewe seurwiri hwadai sokukura kudai izvi maiza here kuti munin'ina waindo basa rake izvo pane paakakwara apa pagumbo rokurwa kwaakaitwa inyaya idzodzizenhangirine ndichimutaura kuti munin'ina uyatinzenhingirikine kuita sei dzemombe idzo dzekuba mombe kuti mukakoti dzemombe dzanotongofudza dzekuba mombe idzo mwana ndo zvandaiziva kuti saka maramba imimi nehamainini venyu ndokutengesa mota iyi yaishandiswa kuba mombe handiti yakaita mari mota iyi 2005 ndokuenda mune 2500 kun'anga muchibhadhara ndizvozvo muchienda muchikwira madikisi muchinobhadhara madare muchiita sei handiti yapera izvinezvi handiti ndokuzoti muchirika tichifonera manje hanzi mama kuti mai maazoti ndibva mafona imimi ndibva mafonerana nhamba mamapiwa nhani dzagokwa amai nhamba idzi mamapiwa nhani dzagokwa haraikona mamunake kwene yeye arozibuditsa nhamba kwese iyo mbavha nhamba yambuya rumbi yanga yawana kuti
Vadaita chito yavo vanezana nevantu vakumeneko. Tone vanhu nyaya ikatokura tone shamwari dzavo dziri ikoko. Anatsotsi. Ya. So vantu vamene vanobaya mbeyarumbi. So vantu vanobaya wanza. Usati wakazibayira kuti. Hawana kubayira mudanga ka. Idzadziona zvakakura. Enda hatore nguva. Wanza. Ambeyarumbi. Mati muda mari pamombe. Inini pamombe dzangu mbiri ndanichipewo 3000. 3000. Arishani? Zviuru zvitatu. Iyo ka mukoma wafarai, mudzimai wafarai, amai vakandishora chaiko. 3000 nekuti. Amerikanto. Ndishora chaiko. Mombe dzangu ndandiri kudzinda chaizvo. Alright, amai ruti. Munoti chinai? Pamusoro iwe mari isusu tanga tisisina chokwadi. Tanga tapedza tichifamba. Zvino apa patikaendawo nezuro takatsanziridzawo kutaura kuno mudzimba musisina chinhu. Takatengesa tikaita konde kusvika neyatauya nayo izvo. Mari mari. Ndiyo ne 1000. Chinzwaika. Handi manzwa kuti idzi mbavha idzi dzine vamwe vanhu vadzinoshanda nawo. Namba dzacho munadzo. Sekuru vasati vaita ingori suggestion yangu. Mumbodzifonera kuti vari Dzemombe vaya vanzi vari kuda 3000 nekuti vamwe venyu vakabatwa. Mumbochizeyazeya muri kokoko mozodzoka mbizwa kuti vanoti. Okay. Aiwa mauya zvakanaka. Handiti? Sekuru munoti chi? Indaivazi kuranga. Imwepo zomochita. Uwe umenana kana sikubisikasi? 1000. Imene 16 kumai. Imimi nazura munhu akuuzwa here mari kutaura nambuya vose nezuro manhu makaona. Mari yacho yaikuramba kwana watotengesa kutaura chokwadi handina kushora dare. Kutaura chokwadi ndazunza ndaedza kutaura chokwadi. Mukadzi wafarai wazunza uchi. Injoba yaseleti. Paine mota ndiyo takatengesa taifamba nayo tichitengesa tichiita zvokurapa nyama. Kupa mari yatsvagwa kurapisa baba. Nada imva mbuya rumbi. Pada kulisa galimoto zvandaikuudza sei kuti mbavha dzako ndakadzibata kudhara. So zvavari kuita vari kusakana paukama vachifamba vachienda kung'angazani dzavo. Uchaona vachasvika papi? Pano. Uri kundinzwa? Aiwa ndo vakaperera mari yari kuti yautaura galimoto imene. Saka aiwa inini yangu ndiri kuita sekuru. Kana ndatovanyara hangu ndingatora 2000. Ingada yatopera nekuti apa mazimaramba muchibanda yenyama. Asingazivi kuti kunoko tine tichingofamba aiwa zvanzi nemudzimai makagara naye pasaida mairamba kuya kuno iye ndiye akazofona saka musati makamusingazivi ndikunyepere kufona kwakaita kwemusikadzwa kwangu inini vasingatoziva vasingatoziva vese mhuri yangu yese vasingatozivi sinenge takateerera izwa munenge mchitaura wano indaivazikuranga vasingatozivi makoko karumbi vamene varati vana churi chibozi iwepo dati kufuna stacha hapana mari hanza kuti vane 1000 mimi vamukuda 3000 pambe dzenyu ko patafamba pese mari dzebhasi haichakwana 1000 ko ine nyabezo wacho ndikufuna sikobiri nini imi muri kudo mari futi kunoko ini ndikutoda mari pakamuri mimi muchatonotengesa zvinhu zvinotengesa chaiko ine vakabata inonzi mari kuraza kuti vavatotarirwa nemari dzemokudodikana iwepo abudu wacho vafarai ine ndikufuna churu kunokudodikana 1000 mapedza patara 3000 ava kunokuzodikana 1000 amerikanto uika hapana kana kuomera ndikagure bute ranga vanhu havasungunurwe kana mari yangu isina kukwana zvino inokwana simuka vachaipava chae matereve amene ngoma yanga iriponi ina ngoma maana iwe pendera ngoma chaya todoza toya ayo ndifuna kuti mibonguruze history ya mombe idzi dzakadira kuti dzakawaya sei nyika inzve
muzowana mombe. Taura imwe pomega nditakuona kuti tizowana mombe dzika idzi. Dzakaya sepa mushataura. Kuti tizowana mombe idzi taingoitawo mabasa akangowanda kuita mapeace club kugombora minda dzevanhu nekusakura minda dzevanhu. Ndo patakangoshingira kuita kutsvagawo mombe. Tawatakurima madomasi tichida magwayimani edu mai. Waitadza kugona nemukazi wako yepo uchiunganidza zvikobiri izvozvo. Muchitadza kufamba kwaine mudzine mhuri yenyu muchiunganidza mari idzodzo. Ndizo uchitadza kugona soyopo uchifunga kuti fetereza yekuti madomasi akure ndeyopedza kupona. Uchishatadza kulala uchifunga kuti fetereza toiona kupi zvinhu zvifambe zvakanaka. Ndizo muzukuru so wangu ndati magogo karumbi sumuka wachai. Aiwa ndakarwadziwa. Wanza saka wandati sumuka wadini? Wachai. Unoza zikobiri so za kugura mombe zibe kubera izi so. Mari tenga mombe yawanike nyora. Aiwa ndizvo ndakasara ndisina sendi tichunga naye ndizvo Fama village so. Ibe mishane mombe. Wanga mombe mwana munhu. Wanga imondizi. Anzidzi mondizi. Ku village 7 vakabaiwa va. Ku village 18 vakaba. Vanhu vese vakabirwa mombe dzichisara dzavhiwa mapanga achisara ipapo. Vachatenga mamo, vachiuya nemanywana achitsiya. Ndo mhiko yavo. Ya. Pakasiyiwa bhandi, tambo nemapanga akadzimikirwa kudai. Ugoona marume acho ngaakure nana dai vari vanhu vapfupi zviri na. Aiwa ndi Mbavha ing'ono. Aya marume makuru cha. Zvinonyadzisa. So taurai tindwe tite tumalize chito. Kanya sobi. Tauratinzo imi mauzo ngamari kudiwa. Chimwe chatanga chinacho. Churi chimene chakufuna kuti pakuba pana kuti kapanga wakuvua akapereka zikobiri. Mukutara 1000 yamuna here kana mukutara iripo. Sema ni 1000. Ai makanitengi pe matauro ngudi mali. Zuro wada kurukura. Ngala banga. Alright. Ilimwe mara. Ambuya Lumbi. Wakamona madrasa achita sei arikubudisa mari. Aiva nejumba yemari so. Saka iyo jumba yatwana yakaonekwa pagrasi iri kupiwa. Amen. Ndozvokutondishamisa. Yapera mangere. Yapera mangere taifamba tafamba kwakawanda. Hazvina basa neni ke. Magogo Karumbi. Zvingaite basa neni izvozvo kufamba kwa. Sekuru Brighton. Tenda wazimu na mwari. Yegera wepo mulizi wenkanu auye pano ataulika. Vantu. Zese zamaita zese kwese kwa maifamba. Ndekuona izambo. Aicho waita famba. Izvi zvitanita manje. Tatambudzika sekuru tauya pano. Tatambudzika upenyu upo kadaiso. Uleza shami nenzi vala matoni. Babuze, babaji. Babuze uleza shami nenzi vala matonya. Hanzi shamu nenzi vala matonya unoizia here. Gara kwa zikwa. Weya kwa zikwa. Babona. Yo zikwa ngabera. Ngauya. Weya. Gadai makwara. Nikamdori yanga. Suza shuba zangu sikisa. Iwe kumegara. Iwe. Wewe ni osara. Sasa ndia. Gareba. Imi gareba. Ndio mazwa kupesa wewe. Anzo wali mazwa pano kakia pano. Ine mazuva ndiri pano. Wava kubona macheke. Macheke. Village 10. Village cha? Village 10 macheke. Okay. Ndiana. Wano. Vana wangu. Wazuranka. Sekuru. Mwana mazuva mangani uri pano? Tane mazuva. Wewe 1 week. Iwo katanga kuya pano lini iwe? Kutanga kuenda kwa mwana November. Pakabiwa mombe zangu. Ndio wakanyonyerwa ngono. Ndio waliwa mombe. Ndakabirwa mombe madhonza mai. Mombe zako mbili.
ndakabirwa mombe mbiri madhonzi. Ya ndikukuona mzukuru wangu. Iwe chapa ndikakuisa pa glass. Anzimba ameshipa na makapinda pa glass. Ndikakuti mzukuru wangu ndikufuna kuti uone mbavha zako. Ngati uone mbavha zako wewe. Aiwa ndakadziona sekuru. Okay, pa mbavha zako wewe. Wabva kupi? Macheki. Macheki. Papi chaipo taura. Ku village 10, ku village sarara sabuku munhu ndiripo. Jani. Ndokwabva yo. Ndikukuona nkhani yokaisa kumapurisa. Na hii makairipota kumapurisa naye? Vakauya vachiona zvakaitika. Mapurisa akangodedzwa Mbavha uye achioneka zvakaitika. Kumunda uko kwaChimombe ndokwakavhirwa mombe dzangu. Okay. So village 10 ikoko. Vachita kuine matereko yapa ndiyamene. Zvakanaka ndiwo matsotsi acho. Unge mahweshwe yavarume chaivo chaivo. Vanondikuwadza kudai so. Uona gumbo rake? Uona uya ari kuno. Inyaya yenekrini kutoeneka. Nyarara wepo ndikutukana. Nyarara. Uona gumbo rake? Uona kuno gumbo rake. Inkhani za mombe izodzi. Yena Dzemombe izodzi. Iwo umambala wake. Sekuru ndinokutenda. Injito yawa wapedza mombe. Kuvillage basa wapedza mombe. 21 yese inoda kutoziya kuti mbavha idzi dzakaita sei. Wanza? Rero so ndikuona so ndikanga ndikunza tsitsi. Anzi ndasina kutaza so ndikunza tsitsi. Okay. Iwewe ndisati ndakubatira mbavha idzi. Ndikufuna kuti weka utaure. Kapanga ndikunama. Ndisanda kubatira mbavha idzi ndati wega utaure unga ndikunyepera. Ndakuika pa glass ndiyani wakaona pa vanhu vese walikuona. Anzi ndakuisa pa glass wakaona panhu vese ava. Ndakaona amaya vakabata mwana. Ndakaona pa glass. Vari panyama ipapo. Vapi? Iwe ndiwe anyoko wa Bright. Anzi mimi ndimani mimi pana. Mulani wana. Bright we mwana wasisi wangu. Okay. Une mwana mcheche? Ari kumusana. Okay. Awa nowaziya? Ndivaziva. Aiwa anyoko awa nowaziya. Awa baba munozera. Ndivaziva. Mzukuru wangu iwe. Uyu ndiye anzazi ya Bright. Munanzazi ya? Iwe. Iwe ndo anzazi ya Bright. Ndakagara uko kuseri. Ndakagara kuseri. Yakuno. Kuseri bwana. Saka sekuru ndikukumbirawo kuti varume ava vatitauriro kuti kudanga rambu yarumbi vakakunongedzerwa nani. Nyarara. Anzayo. Ndakakuza kuti uza ndakakulipisa pano. Anzi wewe ndakudzoka kumashure chirike kwa ndakakulipisa pano. Kwanza aiwa amuna kunyaradzwa nezvozvo inyaya yatadzokera kumashure. Anzi singewo kaere pana vamuchiripa kuti mairipe. Ndakandarasa muromo. Taura tsananguraika kuti makarasa mumwe chicha ndeti. Ndichiti sekuru handikuvoti vanobatsira zvinhu zvaita nguva yakareba. Zvinhu zvangu makandijira mangu mahara. Makataura zvakawanda. wakuzera nyoko iyi. Ndidzosere mari. Ndakabhoenda kuti gumbuke sekuru. Wakakuzera nyoko iyi ndakawalipisa pano. Vakakudzera mai kuti akatomboripa pano. Aiwa ndakandareswa muromo shuwa ndakanda gumbuka ndinoona kuti mundiregerere sekuru pane zvandakaita. Okay. Uyu amai Mbavha. Amai Mbavha. Ichokwadi Iye wandikuona. Uyu akalapa iyeyo. Kapanga haasi wakaona pagirasi. ndiye Saka haasi mukaona. ndiye ava chaiwa vakapfeka wivi nevakabata mari. Bhanji remari rakadaiwo kanonzira riri kubhadhara mavhi here hameno. So inini mzukuru wangu pauri iwewe basa ndapedza. Anzi pari zvinhu Mbavha zako zvangaiira ndizozi. vanhu ivavava Ndinoda kudzoka kumashure. Wanza. Barabasha. Akomana. Musiya pane mimi. Mujia pane mimi. Waifunga kuti handisukugadzira. Maitofunga kuti hapana chikufamba. Ndakakuisa kuti pagirasi. Manopinda kuti pagirasi. Taureza makaona. Makaona chi. Ndakaona iivya Murume murefu hamuna kumona. Uyu. Uyu alapa. yakavhiya Asi ndiyero. ndiye ndiye Imbwa inja. Imbwa zisuya so village. Imbwa zonzire. Zidya nyama. Zidya nyama. Wakasiya zawakasiya. tazaundisiro kana kai Iwe mkazi wafai. Gari moto yake murume wako makaisa.
Anzi mota mwenye kuti. Aitengesa lini? Mwaitengesa lini? Mazuva apera. Aitengesera chani? Maitengesa. Angu achirwara saka taifamba tichida kuzoti saka vakatakazoa. Zvavanoita vaifamba negalimoto yavo. Vakomana vangu vari motikari yava. Vaifamba nayo. Vaisvika munzvimbo so vanenge vaine magenga yavo. Vachisvika munzvimbo vanenge vachipanana nawo information. Anopanana nawo information achiudzana kuti tifambe isoso. Iwewe kusvika kufonera iwewe. Akakufonera ndiani? Akafonera ndiani? Ati namba dzangu wakapuwa nani? Baba vakadziwana kupi? Mkazi wake muuna wake Mbavha. Uy, mama. Mudzimai waiye yakarara. Yakasiya namba dzangu. Vanhu wakatanga kutaura zvakawanda. Vanhu vasitaura so mukadzi musvika pakona kuti pashata. Vanhu akatanga kutora foni yake kutanga kutsvaga kuona kutaura akabva aona kuti uri kuno dzese dzawaitaura kusvika kuna munhu ari kuziva kunzvimbo Mbavha inoziva kuti apa ndopambuya arumbi pane mombe dzakadai mombe chirimboka padzakabiwa mombe idzi mvura isati yatanga kunyatsona dzisiri mumunda menyu ziri pachimombe mombe dzangu dziri pachimombe dzachiri kusayirirwa panguva iyo dzatichiri kusarirwa musiwe dzakangoti nhasi hatiende kujana vaida kurima ukomana kana kurima tina kurima kana mani wakuisa munda tina kuisa takabva tabirwa mombe dzake. Saka ava vaine information yese vaspaya ari kuvaratidza kuti ndo pane mombe ku7 kwakabiwa kuvillage 7 kwedu ward 21 yese ku18 kwese Mbavha dzakabandidzo dzidzi. Muzukuru wanga uyantukana kuti anziyantukana futi ayo ndoda kuti zvakaitika kudiwa zvikude pachena kuronga ziponi naamene wakaya pano zura azavatsvaga pano hamuna kwaona zura vakaisaka pano hauna kwaona ndakavaona ukaita urukuro dzenu idzo dzekubirwa mombe paurukuro makaita makakuruma svika pasi ndakati ndoda $300 3000 yemadhodha angu ndo zvandakataura izvuru zvikana kundishora kushora kubata danga rangu kucheka kucheka ende nyama dzakavezwa zvakaipa kusiya mabhonzo chete kundishora kwakaita sei vanocheka vachibvisa nyama isiya mabhonzo vosiya zvimapanga ipapo kuvillage 7 pana akabirwa vari kutomuziya ivava ndofunga ndiwo Mbavha dzachete toda kuti tizive kuti ari kuwano muzikuranga zakuza zakuchita mimi ambia lombi mendai kunze koko simuzai matengwe matsotsenyi endai matsotsenyi saka tobuda tese ya saka pati mutodzokera navo vakadai avasautele izvozvo ndati ndichazvigadzirisa hanzi nasekuru vachagadziriswa mbichana kwete kugadzirisa kwete kuti apore zvokuita zvishoma zvokuti akwanise kufona mumafoni tarisai kuti akasvika mangwana chipiri ndokwandakagara mushonga yake wechipiri kwandosvika kunovhura hari yake ini mishonga yedzembavha nedzvarure ndogadzira chipiri saka tanga yatarisa kubva chipiri manheru vanenge vakudapedza chenji ikoko kumba makona chenji pavarara ine ndechiona pagirasi apa kuti mukutsvaga zvikobiriwe kana kuti amuribe usvake ndikavabaya futi hanzi nende ndichikuona pagirasi pangu kuti mukumahamba hanyare kanda musi ndongwadzosera futi problem ava tinotsvaga zvichokwadi sondo iyoyo sande iyoyo ufana kufonerana usale pano imi mandisoda kuti mungoenda nje manzwa karayo kumbiriza kufuna kukupa iyo ndikapedza chiti avari kuzvinyira ngavaitwo ngavaende kwane mushonga chazopiwa ndisaziva kuda paTV hakudi maCV Sly Media TV yandispota ndiri mustreet ndazoona ndapa news ndakawandirwa nemaviews Sly Media TV mandichinjira angu madreams Sly yauya Sly Media Sly yauya Sly Media Sly yauya Sly Media Sly yauya Sly Media kuchinja vision yemageto youth
kuchinja life yemageto youth, kutipa nzira semageto youth, kutipa gwara ramangwana rakanaka. Sly, oh yeah, Sly Media.